Hi, we're back again with yet another video. My name is Party Twice, Mr. Beast Zimbabwe. We are broadcasting live from our Party Twice studios. Pano pa Party Twice tinokudzira nyaya dzese dzekuitika social media nematumana ose enyika. Tikuti panapa. So don't miss a thing. You chita say, you chigara waita say, what subscribers, what like it. Because pano pa Party Twice, tikudzira dzese boys. Party Twice amire. Anike chita say, anike chitsaka tsaka echifukunura nyaya dzese nyangwe pasi pemvura mwena boys anoitsvaga boys Party Twice asi kumira chikomenda ndiwolaika woshare wosubscribe kana usingarwadziwa asi kana uchirwadziwa usakomende usasubscribe ita zvaunoda handimanikidza Party Twice wenyu zvandaziva ninyaya boys boys uri mumurungu boys panoshanda ndikitunas boys anongona mafotos acho boys patoti stick boys yepamuromo boys woniya yekuda kunanza scene boys boys apana mungona muromo wese boys warova nini green boys muromo wese warova nini green boys boys ngasadaro boys asi ndingirene scene ndirongorova nechi ningiri kwete iri kuzonanzwa ari kunanzwa boys wode boys vakuti stick pamuromo boys bana Someone's mberi boys mari Party Twice, don't forget to subscribe asi nari nanzwa boys